Ndakataura ndikati munhu wese ari muZanu PF izvozvi ari kusapota nenyaya yekuti hakuna mabasa ende maOVET neZanu PF ndimi makakonzera kuti vana veZimbabwe tive zvatiri nhasi, ende Zimbabwe ichacho ive zvairi nhasi. Zvakabva tsuru mumaoko enyu nezvitauro zvenyu imhimi. Ende nhasi mava kuona kuti huipi hweZanu PF, nokuti maifungidzira kuti kana mukapiwa minda mukatora mapurazi vachakupai finance yokuti mumura nemapurazi. Zvakatadzika. Mapurazi acho makapiwa hamuna finance yokurana mapurazi. Mukatora tarakita dzaifamba dzakamira, mukatora dzimba dzakanga dzakapendewa dzakanga dzakanaka mukati madzo nokunze hadzisina kunaka. Zvizhinji zvamakaita. Marodzi kubva zvakapinda Zanu PF haina kana rodzi yayakadevelopa, haina kana rodzi yayakadevelopa. Saka nhasi vanhu imimi veZanu PF ivo vari kutonga, vari kuti ndeveZanu PF yacho ivavo vari kutoshamisika mune mashoko amuri kutaura against Zanu PF yembavha. Imimi muchisapota hamuna kuziva kuti muri kusapota macriminality. Yes, hamuna kuziva kuti muri kusapota mbavha, matsotsi. Now it's too late. Really too late. Ndikataura kuti munhu wese ari muZanu PF izvo zvakapfeka regalia yeZanu PF. Zvazisati zvatombotaurwa. Vakungopfeka regalia yeZanu PF kana kuti pamberi neZanu PF. Nokuti havasina choice. Nechokwadi chisingatengesi, chokwadi chisina kana muvhunzo. Because dei vanga vane zvokuita, vazhinji ngadei makasiya kusapota chibato ichi. Vazhinji dei makasiya kusapota political party. Mese enyanga akavhurika sanga asingaoni. Kune vakagara varamba vakaita meso akaona. Huipi hwechunhu. Kuti political party ichi chinhu chakaora ichi, chinhu chakafa ichi, chinhu chakamama ichi. Ukataura kudera kunonzi nhingu unotaurisa. Vanzi mayelo muchaurawa. Zvimwe zvinhu zvichakuuraisai mayelo. Zvimwe zvinhu zvichakuuraisai. Handiti munoona kuti mayelo aya ava kurehwa nevanhu vari kuZanu PF. Kuratidza kuti chavakanga vachida kugena momentum yesupport kuti Zanu PF iri right. Pasina nokuti vakanga vachiziva kuti kubatanidza kwakaitwa Zanu PF naChavangu vaida kuwana population majority, third majority yokurula muparliament. Chavanga akati unogona akaitora akaitsveta uko. Mazviona izvozvi manje kuti apa takashandisiwa, apa takafira mahara, apa takatamba game risingaiti. Ivo vatova nethird majority yavo yaita. Mari yamakapiwa imimi muchibhadharwa kunzi mabviso kuna Chamisa. Vamwe vacho hamuna chamakatenga nayo. Vamwe vacho nemota dzacho dzamunga muchida vhaira nadzo ndiri kuteerwa dzichitorwa. Vamwe vacho muri kuisa maresignation letter kusina wakufosa kuti babvisa, asi mwoyo wako ndio unenge wachikufosa kuti indaondesa resignation letter in time urambe chinhu ichi. Hakuna munhu anenge achikutindai mundo resign. Moyo wako moyo yenyu vazhinji ndio yava kukuudzai kuti haiwa apa tiri kumhanya nomudondo. Vana oni mudha vachitaura maizviuchirira maoko.
vana Daniel Garwe vachizviita muchitaura vaizviuchirira maoko kuti comrade Garwe isu tinongofa tataura ende mukazviramba zvinenge zviriko ende mukazviramba ndo zvinenge zviripo ende zvichazouya. Ndikataura vhiki iyo inoita pedza ndikataura ngati munhu wese ari kushandira ZANU-PF akafanana na goalkeeper, akafanana na defender, akafanana na left winger, midfielder, wakafanana na midfielder, wakafanana na striker. Vanhu ivavo vari kushandisirwa makeriya avo kugona kutsikirira vamwe vavo. Saka chiri kuzoitika chii? Muchazourayirwa zvokuramba kusapota ZANU-PF. Imi makamboitenda, makambouchirira maoko chibenzi chavo. Baba Mnangagwa pamberi naShumba, Shumba yabu, Shumba yafa. Kune vakapiwa njere dzechikoro, pagoya vakapiwa njere dzokuona zvakaipa vasina chikoro. Akaropafadzwa ndakapiwa njere dzokuona zvakaipa asina education. Akaipa ndiye akapiwa njere dzeeducation asingachioni chakaipa. Munhu yoyo totally is wrong. Munhu wakadero totally wrong 100%. Hamungamuti munhu